nyaya iri kushupa kuti kusangana nezvinhu zvinoitwa matombo anokandiwa achipinda muno mumba. Mune chimwewo chiitiko chinokatyamadza icho chakanga mate mumuromo yevagari vemuChinoi. Imwe mhuri yekuchitambo inoti ugaro hwayo hwava manyama amire nerongo nekuda kwematombo avanoti ari kupotserwa pamba pavo nevanhu vavanoti havavaoni. Kuti upenyu hwacho hwashupa. Mhuri iyi iyo isina kudomewa nezita kuitira kuchengetedza vana vadiki vemumusha uyu inoti pari zvino dambudziko iri radzika midzi sezvo matombo mahombe nezvitina zvave kukandwa zvichipinda mumba makavharwa. Pakutanga vagari vemumusha uyu vanonzi vanga vava kufungira vavakidzani vavo kuti ndivo vaivatema nematombo, izvo zvainge zvokonzera kusagarisana kwakanaka, kunyeyana, kufungirana nekudondekana munhenga wezizi. Asi takakurukura nevavakidzani vemhuri iyi avo vakati havana chekuita nekupotserwa kwematombo aya, ndokukurudzira mhuri iyi kutsvaga rubatsiro rwevanoyamura nezvemweya nevamwe vakasiyana, vachiti mamiriro ezvinhu mumusha uyu ava matengu mutinya, nguo dzeuswa. Isusu tiri vavakidzani vavo, vanenge vachingoti isusu takada kuti titaure nemanext door, takangodarikawo nerodhi vanenge vachitonzi pakamba pavo pakakandwa matombo, vanenge vakuti isusu tiri kutuma vanhu vachikanda matombo, kwozoita muvakidzani wavo vatinogara naye panext door. Ndavangofamba, ngavaendipiwe motikari namambo vafambe kun'anga vabate muroyi ari kukanda matombo pamba pavo, ndokutaurawo kwangu. Isusu vasati venge sevavakidzani vavo. Takaita rombo rakanaka rekushanyira mhuri iyi ndokukurukura nevakuru vemumusha uyo, avo vakati zvinhu hazvichina kumira zvakanaka sezvo vave kushayiwa hope nematombo makuru ari kuvatema, zvisinei nekuti masuo nemahwindo emumusha mavo anenge akavharwa. Vanoti mwanasikana ane makore 11 okuberekwa anogara pamba apa akambowetsurwa zenya rembama nemunhu wavasina kuona usiku, izvo zvasiya mhuri iyi yakabatira hura mumaoko. Chingava chiri kuitika masikati machena, mashura padunhu here, ingava mishonga, ingozi kana kuti madhimoni here, chii chabata musha uyu? Nyaya iyi inonzi yakatomangarwa mudare ramambo nemakonde, uye vemhuri iyi vanoti vari kuda rubatsiro rwepekugara pakachengeteka pasingapotserwi matombo, uye munhu angakwanisa kumisa dambudziko iri vari kumutsvaga nemaziso matsvuku. Inini ndinonzi Enara, ndiri mugari wemuno muChinoi, ndogara kuchitambo section. Tine dambudziko ratinaro pano pamba pedu. House number pamba pedu i545. Dambudziko ratinaro nderekuti kubva 2024 muna October takangona matombo achikandwa, ende akatanga kukandwa dziri dzimba 6 matombo aya. Akatanga kukandwa dziri dzimba 6, saka dzimwe dzimba 5 dzakazosiya kukandwa matombo, ndobva paramba pachikandwa panapa kubva muna October imomo tasvika pari nhasi. Matombo aya ari kungokandwa, ende matombo acho ari kukandwa mahombe, ende yekuti kana rikakutema musoro munhu unotongofa. Hatichanzwisisa kuti matombo aya chachi, nokuti taitomboona matombo achiita saibuda munext medu mujuraworo. So nenyaya dzekuti taibvunza, taipedzisira takutadzirana kutaura, kusvika tazoona kuti kuramba tichitaura kunotinetsa. Hatina kumutsana navo, hatina kudii navo, tinongotarisana chete. Bati baba, inini ngangoti zvandiomera kana upenyu hwemba, kuti ndizive kuti imba ichave yangu here, imba ichave kuti kudiko. Isu tiri kungoshamisikawo kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei, nokuti vanongonangana nemanezi kuti ndivari kukanda matombo.
Chinosaka matombo acho chiri kushamisa ndechekuti vakaisa marata. Rata iri kana kuti matombo aya ane bora rata iri akipinda pamawindo. Takanzwa kuti display yakapwanyiwa, ningi TV yakapwanyiwa, zoti manje dombo racho rakapinda risina kupinda nepawindo. Davari vamwe zvavazvifambira zvinhu. Ndinonguva mhino dzakaitika. Vazvifambire takambozvinzwa uguru kuti kune vanhu vaikandirwa matombo asi vakazvifambira ndifunga zvakagadziriswa. Ngavarege kunangana nevana vanokuda. Ngavagadzirise zvinhu zvavo. Iko zvinezvi matombo aya akupinda mumba achitema vanhu mumba. Saka isusu question yedu iripo kuti hatisi kunzwisisa kuti chingava chii. Kozi kana zviri zvikwambo semaziviro atinoita zvinotaura kuti tabva kwakati toda kubhadharwa, kana nyangwe chikava chidhoma chinotaura. Asi chinotinetsa chekuti zvepano pamba pedu pacho hazvitaure nei. Iko zvinezvi mai vedu vane nguva vachitemwa. Tese tinotemwa panapa. Hapana asingatemwi. Saka tinombonidawo help kuti kana pane vanokwanisa kungotibetsera vatibetserewo nokuti tatambura. Hatina peace pano. Ana father vekuchechi kwedu vari kutomboedza kuti batsirawo neminamato. Asi chiri kuchinja pazviri hapana. Saka tatambura vanhu vaMwari. Ndoomera chaiko. Ndikutoona kunge mauya so mwana baba vangu. Munotondi taurirawo zvakasiyana siyana. Nokuti pandiri pana pfungwa chaidzo hadzisipo. Nokurohwa kwatiri kuitwa inini nematombo. Hatina kumutsana navo. Hatina kudii. Kana kuti tiite nesei. Hatina. Ungomuka chete unchongozwa chete matombo achingoya nepapa. Ungamuka chete munongoona matombo achiuya nepapa. Bati mabandanzwa kuti ndikutaurire chokwadi chaicho ndicho chematombo atikuvadza. Hapana chinhu. Ndozvandakutaurirai baba. Mumba imomo hatiteme tiri kunze. Kunze rinotengera tiwo zvaro. Asi mumba imomo hauzive kuti dombo iri chokwadi chiiko chiri kuitika. Tiri kushaya kuti chii. Matombo ese ndeemumba. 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 Tichingozvonga chete mumba imomo. Kwete kuti tinoita kuti tanzwa baba. Ma first days wainyatsoona dombo richiuya. Ma first days taitemwa tiri panze. Aikandwa tiri panze. Waitoona matombo achitouya kusvika rotokutema kwaruri kubva uchitokuona. But now handi muri kuona zvakaitika. Marata akaiswayo. Yanzvedzidai yakaisa marata. Asi iko zvino matombo anopinda mumba. Unozongori kana watemwa. Haurioni kuti rabva nekupi. Unongori kana waita sei watemwa. Kuti harina parapwanya. Harina paraita sei asi dombo rinototema. Motoriona kuti iri dombo riri apa. Tinotori nawo ari papa. Ati akakandwa nezuro nanhasi. Mamwe acho anotori pasaga riri paseri apa. 5 kg iri paseri. Kuita mamwe ari kuseri. Imi muri kunatsoti makagara mumba. Dombo rotopinda makavhara madhoo zvese zvakaitwa kudai so. Dombo rototema munhu ari mumba. Richibva panze mungoona munhu atongotemwa. Zvoreva kuti pazosvika ndepekuti hamuchakwanisa kuti
mufungidzire kuti vangave panext door vari kukanda matombo kana kuti vemunharaunda vari kukandirai matombo? Because iko zvino tichanyatsokunzwisisa. Pane zvimwe here zviri kuitika, handisi mataura nyaya yekutemwa kwematombo, pane zvimwewo here zvingange zviri kuitika futi pamusha wenyu panapa zvinokushamisai? Chimwe chakazongoti shamisawo ndine zviro zvakangoitika zvokuti musikana uyu akarohwa, hanzi akarohwa mbama, ina hangu ndandisiti masikati, akarohwa mbama masikati akatomboti zii, mbuya vacho vakazomuzora salt, ndobva azoti time ndokumuka, ndobva azorohwa futi kechi2, arohwa futi kechi2, ndobva tagara, ini ndakazouya ndisvika ndichiudzwa nyaya ndobva ndakugarawo. Saka kumanheru sanziri kuma past 9 manheru, saka kuma past 9 kwekwe tandatorara kozi tikurumidza kurara. Mwana uyu akarohwa nembama yezvoti takatonzwa kuti imbama, ndobva tomuka, saka ndobva atomuka, ndobva agara, amuka agara, ndobva tatanga kutarisa kuti kuchingava chii. Nguva yanga akagara iyoyo ndobva arohwa futi neimwe. Panguva iyoyo pasati pambotora kana maseconds wakati arohwa neimwe futi. Iye achipedza kurohwa ndobva mai vazorohwa, vakarohwa kumusana nekumaziso. Saka akutaura chokwadi networker, isusu hatina peace pano pamba chaipo, kuti tine peace hatina. Miri yamuri kuona yatinai haisiro miri yedu, tinotosimba zvekutopfuura apa, asi nenyaya yekuda kwokuti nyangwe tikatobika chikafu chakaita sei hapana madyiro atinochiita nokuti tinongochingotya. Iye zvichida pasina kuti mukaona room yatiri kumbandikidzana kurara haisi room yekuti tingambandikidzana tese kurara, but nenyaya yekuti tinenge chingoti kusaidi kwako maybe matombo hasviki, regai tongoita sei, regai tongombandikidzana kurara. Asi tanichingokumbira help. Isusu toda tongobatsirwa kuti zviri kuitika zvacho zvitongopera, ndozvatiri kutongoda. Zvinongoitika zvacho kuti zvingopera, nokuti iko zvinoizwa ndakutofunga kuti ndika tiende kwaFadha tontaura naFadha vatipo pekugara, wedha muhoro kana anyway patinenge tangowana tombogara timboona kuti zvinofamba sei. Ndonzi Sylvia, ndinogara pa545 Chitambo section muno muChinhowe. Mahwindo ese hapana kana mahwindo dzimba dzese. Mudining pane 9 mahwindo hapana kana 1, koita pamwe pane 6 hapana kana 1, koita kudining kune 6 hakuna kana 1, koita kuspare kwangu inini kwadorara inini hakuna kana 1, mahwindo ese akapera. Koita display yakapwanyiwa iri pairipa, mahwindo ese akaparara. Koita TV 46 inch yakatemwa iri payanga iri yakatofa. Koita kitchen unit haina mahwindo. Koita ne bucket rangu rave riri pakona rakatotsemuka. Saka nyaya yacho iyoyi iri kutotitambudza. Kozoita musikana muzukuru wangu inini akuita grade 6, takatogara masikati tatopedza kudya, takazongoona mwana angoti dii pasi, ndobva atizivi. Ndakashaya kuti ko aita sei, ndakutomuzunguza ndichimumutsa ndichita sei, ndobva ndazomumutsa ndikati muka ugare, ndichitomumanikidza zvokutomumanikidza zveshe, ndobva azoti paipai, ndobva agara. Ndikati waita sei, zvikanzi pane munhu andirohwa. Ndikati munhu akurohwa, zvikanzi tisati tambopedza maminitsi ndobva arohwa futi imwe mbama yandakatonzwa. Ndati saka chii chiri kumboita kudaro. Ndobva ndasumuka, ndobva ndandotora sauti, ndobva ndamukwiza kumaziso, ndamukwiza. Ndikati ndobva paakazogara ipapo haana kuzorohwa. Ndikati zvadini, pamwe zvichadzoka futi hamene. Kwakumanheru tapedza kudya sadza, akagara, ndiye futi akatanga kurohwa, ndobva arohwa mbama yakatonzwika. Ndobva atotanga kuchema, ndobva arohwa futi imwe, yechitatu. Abva ipapo uyo ari kuchema, ndobva varova gogo kumeso,
ndobva varowa, vakatanga kuvarowa kumusana kutonyatsanzwa kuti dhi kumusana. Saka chibhori chii ndobva tatora incense yatakapiwa nafadha, ndobva tapungaidza, ndobva tatora mvura imwe yatakanga tanamatirwa nafadha, ndobva tamwaya, ndobva tazongosiyiwa zvakadaro. Saka havana kuzorohwa zvavo, ndobva zvangozongopera. But takazongorara takasvinura, kurara kwacho tinozomborara, tangorara takasvinura zvedu takagara. Saka ndo nhamo dzatinadzo pano, zvokutoti gogo vakangopinda imomuso izvozvi kungoti vapindewo muchete. Handizivi kuti vanoziva sei kuti zvinhu zvacho zvoziva sei kuti vapinda kana kuti chii. Dombo rinotongosvika kungoti ga. Mukatarisa matombo ari apa pameta apo mukati hatisi dombo rekuti rinorowa munhu unofa. Ivavo gogo vazvichemberera endi vakastroka. Apa vapera basa nekutemwa nematombo. Vachatongofa nekutemwa nematombo. Tatoneta nazvo tatosheya kuti toita sei. Saka tikutongokumbira kuti chii, kana pane vanokwanisa kutibatsira votidini, vongotibatsirawo. Hatina watingoti uyu ndiye kana kuti chii, tongokumbira kubatsirwa. Ruoko ndakaritemwa marimwe zuro nedombo, ndakatanga kutemwa kumusana, vandazotemwa ruoko. Gogo vakatemiwawo vanowanzotemwa apa nekumusana uko, izvozvo vanogara vachichema. Last week iyoyi vanga vasakatogoni kana kuti vagare vega kana kufamba chaiko, taitoita vekumutsa. Pandakarohwa nandisingaone nhanga aindirova, ndobva ndarohwa ndobva ndapepuka, vanhu isobva vamuka. Pandakamuka ndopapo vakamukawo, ndobva ndarohwa futi, ndobva ndapepuka, nandamuka ndobva ndagara. Vanhu isobva vamuka, nandarohwa futi, ndobva ndamuka, vanhu isobva vagara. Ndobva ndabva ipapo ndokurara ndosvika kuseni. Aya ndo matombo akatema paruoko pangu apa pakazvimba. Rimwe racho ndo rakanditema pamusana, iri rakatema gogo iri makuseni kuno, ndo ratema gogo makuseni. Aya ndeekudhara. Saka tee tingomachengeta, tingonhonga tinenge taoma. Naiwe kutadza kubata nei. Ndo matombo acho iwaya anenge achikandiwa rakatowanda. Pane dhoo rakatoboka apo rakatemwa nekadombo kekugezera aka kaboora padhoo apo nepabhedhurumu. Ese iwaya aya anenge achikandwa tichinhonga tichiunganidza. Chisiya iwayo.